demonstration iri kunzi 31 March iyo handiti mademonstrations ari kunzi 31 March ayo ari kubuda muofisi yaMnangagwa handiti ka imimi mukafekerwa chidemonstration mikanzi vanhu veZimbabwe 31 December ngatidai demonstration ngatidai handiti then panoda kudai 31 December paya mobva magarirwa mobva mamiswa zvisingati mobva matadza kuita kana demonstration handiti pachazouya geza kuti demonstration muchabuda here ndikubvunza Kulian TV atibatike zvechobu right Kulian wakadia ako Kulian right Kulian tidambokutaurira zvimwe zvinhu nevane vateereri vese maZimbabweans ese ari kuteerera inini ndiri musystem musecurity service imomo musystem yacho iyoyo yemukati iyoyo yamunoziva iyoyo ndomandiri imomo Kulian point yangu yekutanga ndeyekuti why guys imimi wana Kulian muchiregedza vanhu maZimbabweans achikorapa achiteedzera zvinhu zvisipo handiti why is it munonyengedzwa nezvinhu zvisina basa then kana manyengedzwa kamunhu kongobudikira kubva kauya kachitaura mobva mamhanya kuteera kamunhu ikako inini nhasi uno ndikangobudikira mumatwitter ndikataka kutaura kuti right guys ngatidai vanhu makumhanya kuteera vanhu ivavo kwavanenge vachibva munenge muchikuziva here nhai Kulian right good example is kari kunzi nyoka yemabhunu ako kamuri kuti nyoka yemabhunu ako who is nyoka yemabhunu akataura kuti nyoka yemabhunu ndispokesperson wearmy kana kuti ndispokesperson wemilitary ndiani akakuudzai kuti nyoka yemabhunu ndiye anotaura on behalf of vanageza ndiani why muchingoteera vanhu zvisina nebasa rese geza akasiya ataura kuti chii haana kusiya ataura kuti ndichadzoka ndega ndo pasignal haana here kusiya ataura izvozvo saka chamunosura muchingoteera zvotaura nyoka yemabhunu netimwe vanhu tinonge tichingobudikira muchingomhanya kuteera chii problem yenyu chachai ndeyechii maZimbabwe munhu akatanga revolution akataura kuti ndichadzoka ndokupai signal saka imi chamunomhanya kuti hanzi muzuva 31 kune demonstration chii akafoma date rekuti 31 kune demonstration ndiani ndikubvunza iwewo Kulian akafoma date iroro kuti 31 December 31 March kune demonstration ndiani akafoma ndigeza here akabuda akataura paTV kuti vanhu veZimbabwe sekutaura kwawakaita nepress conference yavo kuti vanhu veZimbabwe ndadzoka zvekare nesignal ngatiite protest musi wa 31 December ndigeza here akataura saka sei muchiteedzera zvinhu zviri kubuda muofisi yaMnangagwa imi mozviteedzera futi chiragai ndikutaurirei once and for all demonstration iri kunzi 31 March iyo handiti mademonstrations ari kunzi 31 March ayo ari kubuda muofisi yaMnangagwa handiti ka right why ndiri kuti ari kubuda muofisi yaMnangagwa reason yawo ana Mnangagwa havasi vana vadiki papolitics ndo zvamunofanira kuziva handiti ka vanotoziva mastrategy ekuita brain dzenyu imimi dzikatanga dzachaika dzakanganiswa handiti vanoziva kuti vanenge vatowina you are weak vanotanga vachaisa brain dzenyu imimi right pandozati mutori neconfusion yezvinhu zvanoda kutaura panapa yes munotoita confusion but teereresai munzwe right imimi mukafekerwa chidemonstration mikanzi vanhu veZimbabwe 31 December ngatidai demonstration ngatidai handiti then panoda kudai 31 December paya mobva magarirwa mobva mamiswa zvisingati mobva matadza kuita kana demonstration handiti pachazouya geza kuti demonstration muchabuda here ndikubvunza pachazouya comrade geza vakuti demonstration munenge muchabuda here saka Mnangagwa anenge akuvhiringidza brain akukanganisa nekupa chidemonstration chenhema pamunoda kuita chidemonstration chenhema obva akuvhiringidza futi mobva maita fiye pachazonzi demonstration chaiyo nageza munenge maakutya matochaiswa brain mavhiringidzwa brain kudhara handiri kuona saka strategy iyi ndeyekuda kukanganisai brain first kana kukanganisai brain ipapapa mune muchinyeberana chimwe chinonzi gamba ako ichocho tichinyeberana vanhu kuti general vamenozvanhu vanonga vachinzi general vachiuya pachichanel chagamba ako chiyai muchinyeberana handiti muchitaurirana zvinhu zvenhema chigamba ako wechitori papero yaMnangagwa icho chino ichi chida kunzwa kuti vanhu muri kuti chii chichinyeberana ngechiri against Mnangagwa handiti
muchiudzwa zvinhu zvenhema, muchimutera zvinhu zvenhema. Blessed Geza akataura kuti ndichadzoka ndokupai signal. Saka chamunoswera kuti nyoka yemabhunu kastudyo zvako kari kubhadharwa naMnangagwa kasangana mubhedha wekurarira ndokamuri kamuri kutera imimi. Muchitera muchiuti anzi nyoka yemabhunu, comrade nyoka yemabhunu. Who is comrade nyoka yemabhunu? Who says comrade nyoka yemabhunu is a military spokesperson? Who says demonstration ngaitwe musi wa 31 December, 31 March? Who said that? Kule handi taurira vanhu information yandiri kukuudzai. Taurira vanhu information yandiri kukuudzai. Vanhu Gambako is a liar, big liar, anobhadharwa naMnangagwa kuti aite zvaari kuita izvozvo. Reason anenge achizviita anoita kunge ari against Mnangagwa kwamuri imimi kuti imimi muite come out muchimuudza kuti saka toita sei. Then kana wana information iyo oidzorera kuna Mnangagwa kuti okay vari kuplana kudai. Saka itai so. Is an intelligent operative waMnangagwa ari hidden. Imimi munongotera muchikuudzwa zvekunyeba. Andidi. Ezvinezvi vanagambako vanotaurira vanhu kuti hanzi tine mastands. Ende uchatoda rimwe dikinini dukununu remuzimbabwe richibhadhara mari. Uchatoriona rimwe zidukununu hamekuti rinobhadhara mari kumunhu anogara kwaSouth Africa richibhadhara mari stand iri kuZimbabwe. Munhu wacho ari kubhadhara mari agare muZimbabwe. Chii ichocho chii? Kufunga kukaita sei, ibrain dzakaita sei. Inini ndikakuudza kuti inini handigare muZimbabwe ndokuti kuti hatine mastands ari paVictoria Falls this and that bhadharai mari 1000 ini ndisingagare muZimbabwe. Saka mastands acho ndechimaorganiza sei handigare muZimbabwe handiningirikine ndiye ndichimaita sei. Vanhu veZimbabwe ngavamutse, ngavangware brain dzavo ngadzingware. Kwete kungoteedzera tu vanhu zvinongonyuka. Kanyoka yemabhunu ako is just another stooge. Mukati ramba muchikatera kachakurasai murevolution chaiyo. Vamwe Geza akataura kuti ina handina Twitter. Saka chamunenge muchiswera tunhu netinana nyoka yemabhunu icho chii nhaiwe Kuliand? Chii chamunenge muchiteerera tu zvivanhu zvinenge nebasa rese chii? Inini vanhu veZimbabwe inini munotondipa hasha handiboda kukunyeperai. Inini ndirimo musystem but I'm against the system but ndirimo because ndo zviri kundiraramisa inini. Right now handina option, ndikada kubuda musystem ndogona kurawa. Handiti rukonda. Saka chii nhai Kuliand chinokonzeresa kuti mudai so imimi? Chii chinokonzeresa kuti mungoteera tu vanhu kwamusingazive kana kuti twabva nekupi kana chii? 31 March demonstration, akaronga demonstration iyo ndiani? Ndigeza here. Saka why muri kuiti demonstration iyo ndeyageza? Geza akabuda raichara kuti 31 March ngatiite demonstration. Blessed Muhlanga chaari kusungirwa uyu. Blessed Muhlanga chaari kusungirwa. Chaari kurambirwa achingopostponerwa ningirikini hapana chamoziya mune muchingorotomoka kutaura. Blessed Muhlanga chaari kuramba achizipostponed ari mukati. Handitika inyaya yekuti vari kutya kuti Geza achabuda futi through Blessed Muhlanga opa signal. Saka vakavharira Blessed Muhlanga. Handitika hakuna mumwe munhu anogona ari bold like Blessed Muhlanga yekuti anopa Geza platform. Ezvinezvi tumamedia twese including you Kuliand ukanzera Blessed Geza ndipe ndiuye pachannel yako ndipe signal unobvuma here. Unenge uchityira upenyu hwako muZimbabwe. Unenge uchityira upenyu hwako kuti ucharondwa nemasiyayo ukaurawa. Handiti? Saka ndo zvavari kusungirira Blessed Muhlanga kuti time we expire. Ngai expire. Geza oshaya kunhu kwekuitira signal. Saka vana Blessed Geza handingazotaura hangu on behalf of vana Blessed Geza. Ina handisi kuziva hangu kuti maplan dzavo ndedzipi. Handidi kutaura zvinhu zvekunyepa. Ina handitaura zvinhu zvekunyepa sezvamuri kuitwa nechikunana nyoka yemabhunu tichibhadharwa neZANU-PF headquarters. Ana Blessed Geza vanotofana kunge vari kutotsvaga another platform yekuti vape signal. Kana time yacho yakwana, there's a lot of things zviri involved zvinofana kutanga zvava in place first before signal. Haisi nyaya yekungopa signal yokuitira zvimademonstration zvavanoziva kuti zvinocrashwa nemapurisa ayo. Zvimapurisa izvo zvikakuuya mablack boots munopera kurohwa mukakuvara. Handitika?